These streets, God life gave my streets. These streets, God life gave my streets. These streets, God life gave my streets. These streets. Mari ndiyo gaisara yo mari ndiyo yo gaika batamusha. Oh inontenga chingo. We know you do so this antu nozona. Mana akufana ndara ikupana pamba kana mari. Dentro manje izwe zvuno ari kutosvika. Achida mari yake. Iwe uri kokagara wairamba kuenda kuchikoro. Chitenda uchikoro udzidze nezvino uchitoshanda uchitounza mari panopamba tisingambotambudzike nekubhadhara ine uchitondibatsira zvese. Haini nanguka. Ndisha baba wako chawakafira ini. Mama zvekuchikoro futi. Ndareko. Mari yerent. Plus dad wacho ndindakavaurayira nditi vakafa vega. Uri kuti chiina iwe Lisa? Sei usinganzwi mwana iwe? Wakutondipindira ndichitaura ati wakauraya dad vako ndiani? Plus unonzi dad chiko, unonzi baba. Dad murume wako. Ishkeo. Dad, tiri mwana Unofarere mwana zvisimba. Simba ngitete makadie. Uriko newe? Ndiriko. Ndinofara ini. Uya. Nozoti nati nombozvungidzira kuti ungauye mwana wanzvadzi yangu. Dai tochika Singapoiti. Usadaro zve. Uya tipinde mba. Tipe bhegi. Right. Bariseko pamba. Panofara patiye Lisa uyu. Yesikani. Uta. Ndiripo. Newe. Hautambiri mwana uya uyu. Mama, ndamuona asvika. Saka mudoti nyatsofara zvakaita sei. Andi munhu anosumuka ungaona munhu muenza achibva uko kuzhira uko. Waramba uriko? Uri mwana rudziko iwe. Ngasanodye mabhanzi angu mbemo. Ndisvika simu. These streets, God life gave my streets. These streets, God life gave. Una ndrodi vari kuramba vachingofona vachifona nekuda kwemari yerendi yandandichakuudza iyi. Mari mama. Mari pane munhu ane mari yangu ari panze apo. Saka dedza ichi chaniperekedza. Mari yako? Mari yeyo. Mama ndinenge ndichita madhiri pamafoni apo. Mbononditorera ichi chaniperekedza. Chicho unongoti chichi. Unenge wakane. Tichitaura kama mama ndimamisha handisi kutaura nemuyenze. Tibeni unakitsa tete. Yesi zvako. Andinokuona iwewe wamugeni. Saka kadresi ndakwaga nganyatsoita isi. Saka chimboya ndokupa iri. Chichi, aufambo uchidaro mugeto cha. Ndoda munhu akangwarira chaufana kufamba uchiputsa mahipsi so. Uwana. Kuti zvinongochiite zvizvozvo. Ndinyatsisa mbodo. Famba tuwana. Uchinyatsobuditsa mahipsi. Ya, zvaiti. Chance. Uchibuditsa mahipsi cha. These streets, God life gave my streets. These streets, God life gave my streets. These streets, God life gave my streets. Mukoma Jona, vaitamba bora, iko zvino vave kutomwa zvakaoma. Akanderekateni tarikore mushengerene awa ndotokuitira plani. Beka. Yego. Rinaka
padeni pangu sha. Rakatomechana newe zveipapo nhasi chete unotoswerawo kupo haki. Ehupombwe. Ndikwaninzere. Uchitedzani? Ndo type yako manje nyama last sha. Yellow bobo reipapo. Sinoda mapenzi. Ndati ndewako sawira. Nanga anogeza nemukaka kudaro. Aiye, akatoumbwa nemukaka. Chintro plan baby. Watinoperere ti. Nhasi chaichai unoswera kutopuwa makisi nemahagi. Chokadi? Aizi. Apa unotoita ke? Mere ndikupe drinks. Urumwa wangu. Mapancho unondipa $. Iwe wakabata 20. Shabebi nyama imvura. Unokotodoka nomarenda senza ka. Baby, kutamba nebaby ro mapancho. But ibhoma. Iwe ndikuya nenhamba izvezvi. Ndadzoka ndipomera. Mari yenyu. Ai, ndinotanga ndakaita sai atori nemari yangu. Tinopa tii. Kova kutoenda. Apa mwanodzo. Akumbona chinyi. Akunogeza. Ndine mahips. Akomanaka. These streets, got life keep my streets in. These streets, got life keep my streets in. These streets. Ya, isso zvakwa friend yangu manje. Ndozvemughetwa izisa. Yes indeed. Yeah, so akubo my hips. Listen. Ngiune nyaye. Una uwo sharp Nemadhiri unongonjamba pangu pacho ndindimbobvunza report chi. Wanetsa. Tiri kukura winalo. Chipadini pangu uchizi. Usadaro kwa unganza kanonsa ntipira kuti padini pakwa nemoko ripo. Ngi. Yeah? Sha isinge tikuda mari. Noti zvako zvekuti unongochingoti he chi. Unenge msina mari mageto. Aiwa ndinayo kana mari. Uda mari. Une mari? Isa to. Uda mari. Ndotokuitira zveti shani. Chimboisa mari sha. Noboto ndipe. Mau 2 minutes. Nechinje tukende. Chinji kuti unongondibeka daro sha. Yezvi mushini. Yevi. Ndosachikujamba idzimwe nguva na mukini. But ichakabatana. Tarisa plus yellow bonyika. Saka yo wagona anti. Saka rikaindi bwe. Una tseranzi kwakadhirira apa ndikukutemba mwangu. Unombondirasa kupane mamwese baba. Padeni pako manje. Izvo chimbwendo muri unongoziya momzi yangu. Icho. Asikabhongi anti. Wotonditsvagira futi kangu. Uri wangu iwe ndokutemba. Nasomboza promoter Ehupombwe. Sondra nasima wa. Rasta nasindine kamwe kanyaya kanyumbisha. Nanzi. Padeni pane baby ka. Zvani. Rasta chimbotarisa. Yevi mushini baba wako chai. Type yako chai. Yoka tinoda nemushenge nene ke. Icho. Sitotita serious. Nanzi. Arisembe. Ndosana toyena kunokusha. Kazogonera furidza mapoto. Chimunombotanga muchideta izi. Then asataziya kazvo mapoto. Lokutanga wahangu rasa chibo. Kudwi. Giro baby nyamo tango taura nonsense kuti. Ndingangoisa tag maharere. Iyavi mushini ke. Ngoti ndingangoenda just like that. Ndotongoti Ona wangu kana uzodaka mari dzeune mangwana ka. Chimbotimirira rasta ausida bebere rasta. Tarisa. Womboita bebere nemahips wewe. Chimboipa mbichana karasa ndokuitira planet yake. Nhasi chanotoswera padeni chimbomira kufunga chivo. Uri wangu iwe wani. Neyako mani. Yellow bone baba nemazihips akadai so. Nai. Wasipaka izi. Usakanganwa nami. Namba ndikanga nhasi yachatorora padeni pako cheche. Chatoswera chokwa mahagi zvese. Sure. Iwewe. Ndrowako kai. Sendra kaimboende. These streets, got life keep my streets in. These streets,
life came my streets. These streets. Wanguraze. Wadi wangu. Ya bondura ndubobora. Ngatisanganika pamachawa Sawira. Machawa? Aisha ndakanita chaudo sangano machawa kweso. Pane chiheavy kachandodomboita chidhiri. Pane dhiri? Yabo samira ndijogere ndoipa. Apa ndijogera lombi bosi ndakanita ndibvoshalo sha. Uya tikutopisa, please usandidisappointa. These streets. God life came my streets. These streets. Sha, ini zvemuna anongodibvunza zvibvunzo handizvide. Muno mugeto sha ndime madhiri, ndinoita zvimadeals. Bento. Mawani chamari. Kasmaila kaka asanarira ne. Mawani. Ndike padeni pangu ngako. All time kana ngari kupaji. Pateni pawani zombokaona. Kunyanya kutarisisa. Iwe mwana maputika mwana. Ari kaka. Tebi. Munyonisha. Mbeba ndotona kirwere. Pane rimwe richafura ipapo. Coach Monditro. Ngoziya vanhu kuti majabu. Ndokuitira dhiri, but ndingoitika just like ngoita kadhiri. Pordechi. Nobosombichana kai kuti ndonyatsota dhiri ndichifarafara. Manje utombochimboisa futi. Abeto ruwangu ingoni. PlayStation every machine sure. But mwana mawani ndati. Nyonisha. Bara mari yanga yakabatana manodzwa nechange. Azvino change futi here nema. Change. Chimbomira zve change every machine rishamwari. Apa ndatomuitira iwewe bet ndatonoti makatofita. Kayelo bobo apa kane zvese shamwari kubva kubrain kusvika kukweso kutsoka. Brazo ndikwadzira pa brain. Chimbomira kani beto ingo wakangwara ngwara ingowani. Aunongwara ngwara here. Kanoinda ka. Ska boyo ndotokuitira shetani. Saka enda dzousa ndikanganda namba sha. Muchatorera muchitotaura pa WhatsApp. Sekutodani. Muchitota nhasi chaiye. Ya saka bo. Saka bo betanti. Ya iri bo. Ndikuya naye padeni pako nhasi. Bo. These streets. God life came my streets. These streets. God life came my streets. These streets. Ngi wadi. Ako boys teka msike boys. Acha fast cha to usiye. Cha lotosika ke. Wadi. Cha lotosika urukubi. Ita fast cha. Bo. Nongo sikuendura mpapa. Wadi wena. Bo. Chio junai. Boys no mana zaka pa point of fast. Bora tosika. Bona ndiri pakona apa ndikuenda pakumwe. Cha mika cha. Raro pero. 100 boys. Raro boro. Andisha. Ayiwa, gara basi. Ari enda kubuta mani. Kuda timisa wati nonotsa futi. Mumandro mani. Boys ndazopinda machina boys. Andikuyembera. Pane mari. Chapa nemwana we analisa boys mwana angakapfeka ka hembe ke white anditika. Nitete black boys mwana akapfeka. Mwana Wati? Tukurodza. Mbomira nditaure kana. Yokutera pepe rangu. Aiwe. Yekona lisa hiyo. Utora mwana ane mabraids soka chuku soka kani. Yokuti. Kakapfeka kuva wati so. Akasungira hembe mashure so. Iyo utora pepe. Mira, namba dzacho atsadza to wezo. Namba dzani? Asi wana kutora naye. Iwe. Abana zati msikano watora yeye. Mchina so. Neo futi. Mchina. Utora pepe. Ukona ndabikisa sadza pa canteen pangu msikane unoze. Wewe bo. Mira awa ngatichimire. Ayewa boys. Ngatichimire. Chiko cha uti mari futi. Mari. John. Watora mari. Mseti gerira. Ngesha inenda pondra nchibva kushalo sha. Oro 20. Ndava $20 base pa. Inenda tora 20 foot. 20 ndakashanda. Andotora mari.
Anditotora mari yedu boys. Atenda kubhora. Anditotora mari yedu. Iwe mari yenda ichokera njibva kuzhalo cha. Anditotora mari. Aiwa simuka. Simuka buru. Simuka cha bai chama. Iwe Usakana Lisa akaitise isusu. Isusu kitisa isusu Lisa. Boys tutononoka. Ande. Ande so. Aiwa iwe. Atitotora zvimapalisa. Ande.